Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvandataura ndezvechokwadi. Ndikaenda chabatwa nemhosva. Ndikaenda chabatwa nemhosva. Mwari anibatsira wangu. Mwari mubatsiri wangu. Dzikisa wangu. Ah, Mambo ini ndinonzi Herbert Kwambana ndiri muzukuru musha Taurisa Taurisa. Ini ndinonzi Herbert Kwambana ndiri muzukuru mumusha wekwaKwambana ndiko mandakazvarwa nekukurira. Mukukura zvinhu zvakazoramba kuita sekuti zvinhu zvakatanga kundinetsawo ndokufambawo ndokuchitaurwa kunzi aiwa unenge une mhepo iri pauri inoda kutaura mhepo yedu ngaisati yataura hapana chinofamba mukurarama saka ndobva ndanzi uya nevabereki ndikati a ah, mama wangu vakafa uitwa baba ndinyatsokuziva ndaudzawo sekuru kuti sekuru since muri masara hanzvadzi yamama sekuru vato a ah, inini hatizivi kumusha tisati tambozvinzwa Saka ndokuchitsvagawo zano manje kuti ndobatsirika sei ndanga ndatarira ndinhangu kwamambo ndinoberekwa nedare ndibatsirwa ndiri kwamambo senherera yedu saka pandakasvika kuno ndakazonzi aiwa kana uine mhuri hazviiti kuti uregedze kuuya nemhuri chidaidza sekuru wacho vauye ndosaka sekuru wakaipa iwe chiri kunetsa chii chiri kutinetsa ndakanzi hauroore uye hauendi kana kubasa hapana chinofa chakafamba asi musi unotaura mhepo iyi Ndiye ichataura zvekutambudza zvese. Ndinoti ndiri kumusha kwasekuru ikokuku. Misi nenguva zuva nezuva. Ndinongorota ndiine vana sekuru wakafa musha imomo. Handina zuva randinorota ndisina kuti ndiri kufamba nana sekuru. Kubva kuti wakatangira musha kusvika kwawakaperera. Ndingorota wakafa chete. Zvimwe zvikunonetsa kuti sei saka ndochinobvunzawo kune vari kubatsira kuti ko sei ndoramba ndichingo kuti ndiri kuwadzana newakafa. Zvonzi ayo kusvika mhepo iri pauri iyi yanga yatsanangura zvairi kuda yataura zvairi kuda ndikuti zvinhu zvinge zvichipatsanuka zvichitaurika uye ndiko zvichikusunungukire wewe saka ndochikwanisa here kuti ndichiti ndichiita hangu ndega since vanasekuru vacho havasi kuzivawo ndichiita hangu ndega zvikanzi aiwa waita mudiki zvinotoda kuti vanga varipo vakuru vacho vachinzwa mhepo yacho ichitaura kuti vanokwanisa kunge vachipindura wega hazviiti kuti ufambe umire uri wega. Sekuru. Suru changamire. Zvagona muzukuru. Ndino changamire ndinoitwa William Kwambana. Ndiri muzukuru wangu, mwana wanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yakashaika saka hama yake yandingadi kuti yatosara ndini hanzvadzi yacho. Kwababa wacho hmm, hapana chandingataura handizivi. Handisati ndambovaonawo. Iye anotaura hake zvaanotaura semwana anodawo kuziva kwaakabva asi inini semubereki hapana zvandinoziva. Zvataurwa nemwana Ari kuti pane zvinomunetsa. Ini ndinoyeuka gore rapera kana kuti ndombonyawo kubheki akambogara kuGweru, Gweru akambogara kuGweru aiuya nemvura dzake achiisa pasi pemubhedha achiita sei tinomubvunza ko mvura ndedzei idzi imvura dzekumasowe kwangu. Right. Touya sometime last year Herbert akauya akandi sekuru ndine nyaya Ndo ndikakutaura pafoni zvakaipa here asi ndaida kuyako. Aa mzukuru ungauye kuGweru sekunodhura ingotaura kana zvichisorovheka tosorova. Ndobva ataura nyaya yake. Nyaya yandakarondedzerwa naHerbert pane zvaataura zvimwe ndatanga kuzvinzwa nhasi zvizhinji zvacho asi zvandinoziva ndezvekuti Herbert wakandiudza kuti Pese paanoenda kumasowe achingosvika pamasowe anobva adanwa kuuya kuno iwewe une zvinhu zvinotoda chi hanzi zvinotoda vakuru vako kuti vavepo ndikati ebeti kana uchiti ukasvika pagungano rese pawangosvika chero masowe ekuku chero ekuku ndozvaunongosheedzwa uya Pane zvinoda vakuru vako. Ndikati saka iwe hauzvizivi zvinodiwa vakuru vako. Uri kuda kuti inini ndiende kumapostori kumasowe kwako ikoko ndongonosikonoroverwa musaga nyaya ndisingazivi. At least une idea une zviri kukunetsa iwewe chitaura besides nyaya yekuti Casually yataimbotaura yekungoti basa riri kunetsa basa ndosaka akambouya kuGweru ndikagara naye kuGweru uko zvikangoshandawo zvimazuva zvishomanini zvikapera ndo zvandinoziva right mukomana uyu last year ndokubva anditu auya kumangara mhosva yake kwamambo kwaishemta auya kuzomangara mhosva yake inini handina kukwanisa kuuya Ndikataura nevakomana kumusha ndikati Herbert atase andiripota kwashe asi nyaya yacho haasi kuda kunyatsondiudza ari kungotaura nyaya yake yemasowe iyoyo saka vakomana vakataura naye Herbert vakomana vakazondifonera vakomana vana vana mukoma ndovakanditi vakomana ndovandakataura navo ndovakazotaura naye Herbert Herbert akawithdrawa nyaya yacho according to vakomana kwete Herbert haana kumbopedza vakomana vakati aiwa sekuru Herbert awithdrawa nyaya ndokubva tagara withdraw kwaita Herbert vakomana vachimutaurira vakati Herbert awithdraw inyaya yemumba yekuti anofanira kuuya tonzwa zviri kumunetsa zvacho kana tazvinzwa tochiona kuti ndeipi action yatingatora Saka ini ndakangomirawo kubvira pakupindurwa nyaya last year around around ana September here handichazivi kubvira ipapo kusvikira last month pandakazofonerwa zvikanzi vakandifonera vakati ndini chimambo Mutasa patiri kuda musi wa 2 kudare Inyaya yei irikungotaurwa yebhita vari kuti zvemumusha zvemumusha saka ndinongouya ndisingazive zvemumusha zvacho zvemumusha zvine something chekuti chakati nechakati kwete ngoti zvemumusha chete pamwe ndo paterminology yacho kumatare hameno saka ndikakumbira kuna ashe ndikati ishe ndokumbirawo ini handishandi ndinobva gweru kure Mari yekuti ndiuye apa panongoina about seven days kuti ndiuye kudare kwenyu handikwanisi, handina mari. Tikazowirirana ndikati musi wa 16 ndofunga ndinenge ndawana mari ndomusi wandino asi munditumirewo masamanisi acho kusvika nanhasi masamanisi handisati ndamaona asi ndangotyawo hangu semunhu mukuru ndikati last time yakambopostpongwa this time ndinozoita sekunge ndini ndiri kuramba dare nduya kudare Ndazongouya hangu ndisina masamanisi tomapiwawo panapa simple anonyorwawo ipapa pakandiitira photocopy mufoni yangu saka ndonyaya yangu nemukomana uyu mukomana uyu dai akauya takataura nyaya yekumusha kuti ndozvinonetsa akaenda kumasoro ndinongoziva chirungu sekuru vanoti mukuru ngaauye titaure zviri kunetsa zvacho ndomatimao Ndosaka ndairamba kuuya ndichiti handidi kuuya nekuti hausi kuda kutaura pane zvauri kuvanza unofanira kunge uine something chitaura zvacho zviri kukunetsa muupenyu hwacho izvo ini ndinongoziva zvangu zvekuti unogara nemvura dzako mumba uchinwa mvura chii chii ndozvandinoziva Pamusoro changamire. Vasekuru matauriro avari kuita aya kaya vanenge vambotaura zvinenge zvine chokwadi mukati vakunzvenga vakunopedza vakuti handisi kuziva kuti nyaya yacho yanga iri yei asi vamboti ndakamuti taura pafoni nekuti kufamba kuri kudhura pamakataura pafoni makataurwa kuti kudii Changamire, pafoni ndakaudzwa kuti ndikangofamba ndikangosvika pamasowe ndinobva ndadzoka kuno. Une mfana iwe une zvikuku zviri zvinotoda vakuru. Uri wega tigone kukutsanangurira zvinoda vakuru vako. Imimi semunhu mukuru handiti makataurwa kuti pakudiwa vanhu vakuru. Eh. Makadii muchitaurawo nemuzukuru iwewe kuti chii chakakuti nini mukuru ndinge ndiripo tifambe tigadzirise zvinhu. Aiwa, ini handaigona kufamba. Handiti muzukuru wenyu? Muzukuru wangu. Eh, munomubatsirawo. Ane zvinhu zvaari kuziva iye asi ari kuvanza kwandiri. Nokuti iye kana achi achi sekutaura kwaita kuti ndine mabasa handisi kuwana mabasa haana kundiudza zvese izvo zvataurwa panapa. Hamuna kumbobvunzawo muzukuru kuti kubasa kuri sei? Uyu haana kubvira ashanda kuziva kwangu. Batsirai mwana sei? Alright. Eh, Imi Kunana sekuru nana mai nana tete nana ndii mega masasa. Eh, takazvarwa tiri vashanu mumba medu, vakomana vatatu, vasikana vaviri. Baba vangu vekundizvara namai vangu vakafa, vakoma vangu vaviri vakafa, hanzvadzi dzangu mbiri kusanganisa mai vake vakafa, ndini one ndasara vemumba medu. Asi tikazoenda kwababa mukuru wangu, mukoma wababa wangu, eh, hakuchinawo vakoma, vakoma vanin'ina hakuchina, kwangosarawo nevana vana mukoma vakuru vese vakashaika. Ndingangoti ndini one ndasara pana baba kwedu. Iwe mukoma, iwe wati nyaya yako wakanza kuti wakanzi haushandi, wakanzi haurove. Izvi zvaona kana bhebhi Zviro zvinotonetsa ndinotoita musikana kana wemasvondo maviri zvotopera, asi mukutaura manje mhepo inotaura kuti wakaenda kune mukadzi, kune mukadzi kare. Uye panotaura sekuru, sekuru ndakaita sekuti ndakavatsanangurira vaniti iwewe dai wamboti fambe usiya zvekumapusura, umboti fambe ubude munyanga mauri imomo umboendawo kunze. Ndikatozwa foni yakuti sekuru ndafamba kunze kwacho, but zviri kuita sekuti ndatozochinja kuchipostori kwacho, ndatozopinda nekuchivanhu ndinyatsobata rakanyatsozara. Sekuru vakangoti futi vakati haa, isusu nyaya idzodzo hatidzizivi, dai waenda manoita munopedzerana muri kumusha. Kumusha munopedzerana, kumusha kwakuti wakanzi unopedzerana kumusha, kumusha unopedzerana nani? Pachinetsa pacho kuza ungava kutumwa kunzi ndai munopedzerana kumusha, ndofunga ndi avo vanga vauya kunodeedza sekuru vari kumwe chete vakutsvaga masamanisa edu zvakaenda Harare kana kuenda Gweru akaenda kupi kupi. Saka sekuru vanenge vazongoti "Ah, dai mapedzerana muri ikoko kumusha kwacho." Saka ndichienda kumusha kwacho handisina kwekuti ndinonanga kupi. Okay, saka inini nyaya dzako chaidzo chaidzo ndedzipi? Zvari kunzi Nyaya dzako because sekuru kuti hamuchiyasausiva, saka iwewe yasaspecify nyaya dzako, nyaya one. Pane mhepo yekunzi iri kuda kutaura yakanga yanzi sekuru wabatsiri vese vari kungoti vanonyesa vaingoti ngapauye mukuru, vaiti sekuru ngavauye, ndovatora kuti sekuru ngavauye, kana dai kunzwa kwababa wako ngavauye, mhepo iyo yotaura zvairi kuda. Saka akashayika manje anouya kunomiririra kuti mhepo yacho itaure saudza hapana. Iwewe uri kumusha kwako, iwewe kwaunoti kwako une waunoziva? Ndinoziva vana baba mini, but ndikanovatarura pamunoto ivo vakakurira kwamai, uye zviitiko zvese zviri kuitika zvoita sekuti ngopedza kutsanangudza zvese izvi zvauri kutaura zviri kuitika izvi zviri kungoita sekuti zviri kubudikidza zviri kuana sekuru ikoko. Iwewe zvikanzi zviri pauri ndezvekumusha kwako, ava sekuru ava vokwamai vanokwana? Asati rambobuda rekunzi zvino ndaitongopushwawo ndichida kuti zvinzaro. Iwe uri kufamba unofamba naye? Okubatana naye ndiye ndisina, ndakangomira ndiri ndega kutotreya kuti kunana sekuru zviri kwakudototreya kuti sekuru chiuyai tibatane, hapana munhu andinoda kusamira naye. Saka unoda maybe kuti zviite clear, munomboenda padzamo mumuzwa vana sekuru, mumuzwawo uchitaura kuti zvamunotaura iwo ndizvo here kana kuti handizvo, because iwewo right now uri kuti hanzi vana sekuru vanga varipo kuchitaura, saka sekuru nhasi aripo, saka ngatizwe kwake zvekutaura zvoda kutaura sekuru odii ozwa, because kana matikudaika hapana zvatikuita, because iwe uri kunongedza zvounongedza, sekuru ari kuti maybe pamwe kwauri kutaurira kwacho kumapostori sekuru abhilivhi nezvemapostori, sekuru ane zvake. Saka ngatizwe nhasi sezvi zvataura kuti vati kana paita mukuru, saka endai panze ka apa asvika here? Saka endai henyu panze apo, mumire just pamese mashoma pane ari kuuya, mungozwa kuti pane zviripo nesekuru, pana pane zvinokwanisa kubatsirawo mubatsira, kana zvisiri musingakwanisi hamudii sekuru. Sekuru vacho vaimuudza kuti ndo vari panze. Isu takunoti zvinyowani zvake zvake zvinyowani zvekuti mese zvinyowani kwamuri mese.